Murimo anasiyo manje. Mvura makaibata ere pabhoro? Iri kubuda? Iri kubuda ere mvura? Tora Sekuru aripo. Batsira mangwana. Toda iro. Alright, aiwa ndaritora. Hande kufamba kwangu. Batsira mangwana. Yo nonzani wewe. Taona sitara kuti garatani. Sekuru. Saka unofunga kuti ndiri kuita mafanisi ere bana. Mavhitori ndamuchidare. Kwapa pane chia. Saka yese ino supply. Inoshanda? Koichi. Ichi inzungu. All right. Ko tutundwe white to the papa. All right. Mabatana saru. Kusanenga akuona mabatana saru. Ande upamp number 2. Ande upamp number 2. Saka pa wakatorima chibage chinolasa upenyu igoreresera. Ina handiso kumusha kandi wokumusha kayo. Ndo mvitori wacho kayo. Ausi mvitori. Ndakubvunza zita rako nonzani? Aiwa ndichafamba nembanje dzakusungisa idzi. Tauziva kuti mapurisa ane nhingi here inozi imbwa nezvimadetector. Saka indopa number 2 iyi. Muna irrigation here? Muna irrigation? Natural money. Natural. Makachidyara rini chibage icho chakakura kudai? Makachidyara rini? October. Iyi asana mboenda kumunda. Ndongoperera miyadi ndikutamba nehuku. Ndoda nitore neyangu yangu cheche. Ndoisa pa status. Ndaba. Saa dzese dzinzungu idzi. Hauna nyimo? Nyimo ndakuradisa vane. Ko ushatirwa sei? Hasha dzako dziri papi yo? Mavhitori wo futi. Ndoda manogona photographer cheche. Kanje iye nonama zvangu zokusendera. Ayi ndikutora video ndozokutora picture. Yangu ndo chibabawo mira. Ndoda kuti zviri bude zvose. Chibaransi chatanga manje. Wagara munda manje. Alright, man pays the video. What unonzani zviya nda unotaura zita rako? Unonzani? Kule Maxwell. Martin Ghedhe. Alright. Mbeu inonzi chi? K2. Zvichirechi?
K2 yaneza. Chito ngozi bonze kanzi karuri yakaema manjibonzo. Yakayabva. Yakayabva. Zambia. K2 ndo mbeo yaneza. Inokura. Ine go. Ndene go iri. Ndene go. Wakaita yekutengera kana kwapiwa ma-inputs egovernment. Iwe yakapani government. Saka uchatotengesera green marketing. Kana ndezvako zvekudya. Varimi vamazuva vaseka ka. Ndo gomo rinonzi matibhileri. Ndo Luanda zvamndokadziza mugaba Papa? Papa Luanda Mabhazuli apa. Oh. Achindwa na mai vangu vachengeta na kugwa mu Ghedhe. Ipapa pagome papa. Yes. Uchanyembe. Ndotaura chi handi tinokudza kungoda nyenga chi. Ati ndopadziza mugame papa? Akadzidzisa man. Dzidzisa. All right. Ngitwa pami. Chitora uchidla audzema nemwe. Kudlei. Wambora utani. Nditye bora iyi. Handisi mubhara ndizvo kusvika pa. Ala chicken ini. Handitye chicken ini jamani. Tinobuda here kwatiri kuenda? Tobuda here? Chimira paside pegomo rako uchiexplain nenyaya yegomo. Uya apa. Uya umira apa. Chitaura zvanga uchitaura. This is called Rwanda. Icho chikoro chirobudikira. It's called Mabhazuli Primary School. That's where Mishek learned, and Mr. Rushwaya, that's where he was a teacher there. He's Mr. Rushwaya, not Martin Rushwaya. He's the father. He was some of the fundamental, not Zigo's first pioneers of teachers. Rushwaya akadzidzisa apo. Mugabe akadzidzisa ipapo. Mishek akadzidzisa. The former president. Yeah, the former president akadzidzisa achigara kuno kumusha. All right. What chinonzi chi Mabhazuli Primary School. Ako hashande dziniyo. Ungati azvi kumusha kwako muzukuru. Zakumusha. Moro. Kwe wakadzidza? Iyo. Level education yako wasvika pai? Ini. Diploma in teaching. Kupi? Shamari Mkoba. Mkoba. Primary school. Mabhazuli. Kumusha kuno these roads. Ko high school. Dadaya. Dadaya. Asonga uri mboda. Yeah, border. Uri mwana? Uri mwana wani? Boko anonzani? Mishek finger. Pakachoni. Iripo.